makadiko kusangana zvekare kwatiri kuita kamuchirongwa dzere kupisa mumastreets makuwa handitika mwenye iri kutaurika handitika chamuri kupakurirwa kaneni wenyu Blood Tommy Nana handitika pano paPSTV Entertainment. Ndiri kungoti kana uri munyowani chingobaya pakanzi subscribe apo handitika ende hatisi kumira chirongwa chedu chiyaka ngatisheyeyi madzibaba Sibinage sowera madzibaba Sibinage nezuro kako kangobuda Sibinage episode 3 season 3 handitika sheya ilingi racho magroup Facebook magroup WhatsApp handitika muchingopawo hama neshamwari handiti nhasi kandadzoka zvebhegi riya riri kurema zekusagara kwaVanchoga riri kuita kurema rine maweights nenyaya handitika ngatichipindeka munyaya yedu yekutanga yanhasi. Nyaya yatinoyanhasika inhau yange ichipisa kubva musi wa8 November kusvika pari zvino handiti nyaya yaMichelle Amuli Moana handitika iyo nyaya yange endeswa kakumatare edzimhosva mushure mekusawirirana kwababa vaMichelle Amuli naamai vaMichelle Amuli handiti vanga vachidhonzerana handiti kusvika yaendeswa kumatare edzimhosva handiti so mazuva apera kubva Monday vanhu vanga vachingomirira handiti Magistrate Justice kwenda vanga vachingopostpona kesi yacho handiti asi kamashoko atiri kutambira pari zvino ari kuti iwoka koti ndiyo yazokwanisa kuzenge ichipa mvumo kuna Ishmael Amuli baba vaMichelle Amuli kuti vange vachiviga mwana wavo vange vachitungamira urongwa hwese zvichireva izvoka kuti mutumbi waMichelle Amuli uchange uchiradzikwa pachimuslim way and religious way. Tiri kutambira futika mamwe mashoko panhau iyoyiyika after court yapa this judgment amai vaMichelle Amuli havana kufara nazvo vabva vatanga kufaila kamamwe mapapers kuda kusungisa kaIshmael Amuli vachiti ivoka Ishmael Amuli akange avabata chibharo zvakazosvika kuti vazozvara the letter Michelle Amuli handiti vari kuendera futi mberi vari kutika mwana waIshmael Amuli anonzi Ali akabatawo futi Michelle chibharo hatichazivi which is true asi anzi mapurisa akumboitawo mainvestigation panyaya iyoyi inhangu ndakungosiyo yakadaro semanzuro andaiita I don't know how true it is. Topinda kamunyaya yedu yechipiri tine yatichangobata pane tsaona yatika muna Simon Mazorodze kombi yanga ichimhanyiswa nemapurisa yatsika mukadzi akabva afira ipapo so hanzi pazobatwa kaofisa pamapurisa akonzeresa njodzi varohwa nemob yese ofisa vacho vabva vagariswa next nebhodhi yemukadzi afa vamwe mapurisa atizawo pasini nekombi yacho yabva yatizawo aina kubatika nobva watakunzwa kuremerwa chako chako ko mapurisa why muchimhanyisana nemakombi mune imwe nyaya kapane nyaya yanetsa mastreets efacebook ndingoti kavakomana dai mambomirawo inonzi cyberbullying chimboimira yakadaro cyberbullying yakuwandisa pasocial media cyberbullying please kana vanhu muchinge madanana handiti mozorambana zvamakaitirana panguva yamaidanana munoda kuzozvibuditsirei aiwa vanhu chemwari ini ndinongoti kamwari ave newe kumunhu akaisa vhidhiyo ramhama ragogo ndigogo vevanhu kavaya please ndapota mwari ave newe vakomana musazodaro koimimiwo futi ukaona muchizosendawo zvakadaro muchiisawo mafesi mune vanhu ityai mwari kana ndanzota kupererwa cheko vanhu ityai mwari mune imwe nyaya katiri kuona mhuri yekwaGenembe vasvika pakuwirirana newiru rakabuditswa nefriend yake inonzi KitKat but ranga risina kusainwa nemufika wiru iriri ndo rava kuendesa kakumadzitare edzimhosva handitika wiru riri kutaura kuti pfuma yose inenge ichinoswa maoko memhuri yekwakadungure mota everything zvichange zviri mumhuri yekwakadungure asi kamota yerudzi rweLamborghini lambombo pawiru iri kunzi iri kuenda kamaoko aKitKat zvinova izvo zvabvumiranwa kane vekwakadungure naiye KitKat wacho mashiro achichange achichitwa zvichikunzi izvo mansion yake ichatenwa kuita hotel then baba vake vari kunzi vachawana 10% profit yemashares 10% shares from all his businesses then 30% hanziri kuenda kune imwe hanzvadzi yake kwozoti imwe 60% kune imwewo futi hanzvadzi yake ndo kuwirirana kuripo panguva dzino
nekuda kwenguva yeduka nhasi katogumira panapa handitika ngatisangane kamu chinotevera musakanganwa kakubaya pakanzi subscribe handitika ngatishedzanei tiwande panapa tiunganeka pano pa PSTV handitika muve nousiku wakanaka ndini kwenyu kabla tominana.